Uyu muti wamuri kuona uyu hausi muti womuno muchiweshe. Muti inowanika kunzvimbo dzinopisa kubvira kwanakanyemba zvichitenderera nekuseri kwegomo uku kusvika kwanamutoko kusvika kwanamutare. Muti uyu unonzi mupakasa. Ndiye zita rawo raunodaidzwa kudande kwandakawana masidzi emuti uyu. Inini handina kutora masidzi emuti one. Ndakatora emiti yakawanda. Zvemiti miti izvi ndinenge munhu wokubasa kwenyimi kana imimi ndiri kukunda nekuda miti. Kune ngangoti marudzi andakatora. Ndakatora unonzi mupakasa ndiwo uyu. Mupani. Ndamuchida kunoona kumba kumimwe yakatofa. Asi mupani kwasara one. Kune mungoruondo. Yese iyo yakabva kuvhali. Kune unonzi I think munoziva. Ndati mupakasa mupani. Mutondo. Muchenarota. Yese iyo ndeye mvhali. Mungongoma ndewo mvhari unoitiswa maturi kana kuti duri rakasimba anzi rinovezwa nemungongoma kana ndinayo. Vanhu nokusafamba nokusaziva kuti kune miti yakadai so mukapinda mvhari izvezvizvi tenderera chete nemvhari mutonzwa mvuri apo nekudai so kana kuti mupfuura apo uri apo zvekuti munoenda muchitotatidzwa kuti apo apo. Ini ndakaseenza mvhani. Uyu muti uyu ndakautora kumaearly 90s modzi dzacho. Haubude mvura kana usati wakura kusvika imwe certain height. Ndofunga paunenge uchidipena mataproot. Kana taproot yasvika manje pane imwe stage ndepaunozodaiso. Fanike ipapa apa handiti mukona kuti apa pane irrigation apa. Mvura iyeye inepinda nepasi yoenda nekuku. Saka ai hope kuti ma taproot manje yakubatana nemvura yepasi nemvura inobva kupi kuirrigation uku amene zvaunezoitawo pachirungu zvokuzoburitsa mvura so kana makaenda kuvhali hamumboona kadikidiki kasati kasvika kuti hahunde kaakuburitsa mvura ndofunga dipenzi kuti taproot yacho yasvika pakadii kana yadipena steric ndipaunozotanga kudai zvinyowani kwandiri hanzvadzi. Ini ndakazviona haikona kwegore rimwe chete budu. Ndakaseenza mudande kwemakore. Ndaizviona zvirimo zvinoitika. Hapana chinyowani kwandiri hazvina kana kutombondivhiringa. Instead ndaitomboonawo nguva yekuti ndinouya ndotaura navo sekuungana kwavakaita uku. Kuti uyu muti unonzi zvakati unowanika nzvimbo dzinopisa hazviyere. Hauite izvozvi uri mudiki unoita izvozvizvi wasvika imwe stage yekuti wamuti murefu ndepaunozodai. Vamwe vati ha kuromba kwaita manje mahonde manje achitopota. Inini kana kadzinde kana kasora kakadaiso kandinoti ndekamushoka kangu handina. Zvawaita manje this year wazonyatsoita zvaunoita kumusha kwawo gore rakapera wakaita mbichana chete. Zvisina kuattracta vanhu kuti onei muti uri kunaya. Asi DCA manje waita. Kuvhonabho kuri kunzi kune 2. Okay. Mumatepa-tepa meso irimo. Kumarondera iriko. Chipinge. Ndekwazviriwo kaizvo. Ndobva handitsvaga ndobva handowana. Zvakanzi ndiri kukumbiraiwo ndine zvandiuda kuti nditaure nemi nemuti wenyu wandiri kunzwa ripoti. Ndatumwa nabhosi wangu ndida kugutsa maziso ndomupo ripoti. Tikauya panapa zvakanzi kumusha kwangu izvi hobho zvinochucha kudaiso kana kupfuura ipapo. Akatondipa an example yekuti there is a part in Marange pane rodhi. Rodhi inenge iyi hamene kati imeja fanike iyi asi irodhi inotofamba mota. Miti iri mumasaidzo achiti kana yatanga kubvinza zvezvese zviri kuita
haugone kufamba usina umbrella ukashaya kutota. Kana ukauya nemota, kana ukamhanya 120, aitoti pakastretcha kubva panapa kunosvikapo pa10 of the hour diyo. Kana ukamhanya 120 kilometers an hour, unozozoguma waita mawaipazi oni kuti akupe mvura yacho. Saka izvizvi hachisi chinhu chinyowani. Hapana chinoshamisa, hapana chinonzi amashura munyika. Navanhu vauya panapa makorokoza vari kuti apa ndipo pane goridhe, vakazara goridhe, vakaseberawo kubasa ravo regoridhe. Hanzi belt racho riri kudai so. Saka ipapapa ndepane pane goridhe richiri padhuze, zvokuti inini pamwe ndichatofunga kuti pamwe ndichazoona pakutocherwa, nekuti vane bhirivhi yekuti ipapa zvichiwa upfumi hwavari kutsvaga ndepahuri. Vamwewo vari kuti mahonde uye akaromba. Pakatanga kubuda stori ikaika, ambuya vangu vane mwana ari kusouth, amene kuti mashoko aya anofamba nezvizvizvi. Vakatozobvunzwa nemwana wavo kumadeko kuti nhai amai, kumusha kwemuzukuru wenyika kuri kunzi kune muti waita zvakadai zvakadai so, ambuya vangu vangu vasati vazvinzwa asi vanobva pano padamisa. Zvokuti vakatozouyo mangwana acho vaikuti ndanzwa nemwana nezuro kuti pane muti uri kudai so uri kudai so, ndauya kuzoona muzuro. Hazvisi zvinhu zvinyowani hanzvadzi. Ndakatodaidzwa naMambo negomo kuti huya kuno kuzonditsananguriravo zviri kuitika kumba kwako, kune muti wandiri kunzwa kuti uri kuita zvimwe zvinhu. Ndakaenda kwaMambo ndikanotsanangura kuti Mambo, muti uyu unonzi mupakasa wamanzwa nezita. Hazvisi zvinhu zvinyowani, dande rese iri kutenderera kusvika kurushinga, kusvika kwana mutare mutoko, miti iriko. Zvakanzi sei usina kuya kuzondiudza? Ndepakanga pana Mambo maninga pa iye. Mambo aitotiwo mashura mudunhu make. Tikati no Mambo, inini saka ndisina kuuya ka, inini hazvisi zvinhu zvinyowani kwandiri. Inini ndini nyakuuya nemhodzi dzemiti yakawanda wanda kumusha kwazvo. Kwazvinoitika zvinhu izvi ndotoo neruzivo kuti zviriko. Munomuka tiri zvinyowani asaita zvinhu, asi manzwi atinoita kunzwa kuti zviriko zvinoitika. Vanhu vari kuya vachizoonawo vachishamisika. Zvinozoita vanhu munomo akaona chinhu chinoshamisa afunga chichagadzirwa nemunhu. Anga muti wakangogara unongoitawo zvivi. Vanhu donadona kwaunza ndikomu raziravo unongoita mwedzi mishomananayo sekutemba naoktobha novhemba unotonhera kwese hawito. Inini ndakazabva ndezviri kwakanuka mugomo mito anisikatiula aisizi chishamiso chiu chati kutoona icho chatisati auona mutatusi. Chingava chii kufunga kwenyu? Utongofikizwa kuti pamwe nemuti unenge wakasiyana kana kune dhaga rekuno here kana kuti nekwacho kwavari kuti wakaitoa. Vanhu vazhinji vari kushamisika nazvo vari kungo yachoona. Tata tokanuka vachinzonzi pane mhaka, pane muti unodonhedza mvura, ende zveshuwa nharaunda yedu ino kwanga kusina type yemuti wakadai. Saka kana nesu tese tata tokanuka tizotiko zvino kana chishamiso chafanira chii muti ungana yemvura zvino, kana forestry commission vari pano vachiti iriko zvuva miti yakadai, tonzwa kusunguka nekuti mukuru mugari wepamusha apa anga atone mhaka yanga atirisana kumatare edzimhosva kumatare amambo. Saka naizvozvo kana madaro matisunungurawo kana ivo vandoimba kuti vasunungukawo kugara kwano kwavo achishamiso zveshuwa, ende muti wakanaka zvokuti kana nenewo chatoti baba dai mamhodzi dzini dzinowanika magozi zvino patogodyara pamusha. Saka ndipa ukaona munzi panogara pari panyoro muti unoita zvinondakidza pano. Takunzwa kunzi pane muti uri kuita zvishamiso kuward 9 Mazoe district. Saka tazosvika panapa tikatarisa tikaona kuti muti uyu hausi common muno muMashonaland central but unowanika kuna namatebeleland. Kumatebeleland pachindevele tinoti ichita muzi. Scientific name is Longocarpus carpasa, and pachirungu tinoti the African rain tree. The name is derived from the behavior yatirikutoona panapa kuti muti wacho uri kutobuda mvura, ndozvinoitika. Saka kuvanhu vari kuna namatebeleland north uko havanyanyoshamisika nazvo nekuti zvinhu zvagara zvinoitika.
hapana chivanhu, hapana chishamiso chiripo, zvino zvingori zvatofanira kugogara tiziva kuti iri komiti yakadai. Seforestry Commission tinotokurudzira varimi kuti vadyarewo miti yakaita seiyoyi kuti vagozowanawo kutonhorerwa, senzvimbo inei sezvamuri kuona huku dziri kutambira, mhuka dzavo dziri kutambira pasi pemuti uyu, zvinova zvinhu zvakanaka. Muti uyu kana tiri kumatebeleland vane kutenda kwekuti haufaniri kutemwa, zvakangofanana nekuno kuMashonaland tine muti unonzi muparamhosva. Vanhu vakautema vanotarisira kuti unogona kuzopinda mujeri. Chitendo chedu chechivanhu chatinenge tinacho. Saka kumatebeleland muti unonzi ichita muzi. Pachindevele zvinoreva kuti unogona kuparadza musha wako kana ukautema. Saka muti unochengetedzwa zvakanyanya pachivanhu chedu kana tiri kumatebeleland. Asi handina hangu ini ndakazvimirira zvinhu zvandinoziva zvaunorapa kana zvaunogona kubatsira paupenyu hwemunhu. Ungoziva semuti unochengetedzwa zvakanyanya kumatebeleland.